zita rangu ndinoitwa Dina 5 ndiri chairwoman wechief chinengundi district inini ndiri kuona nyaya yekushungurudzwa kwevana muno munzvimbo yatigere yakanyanya vana vari kubatwa chibharo vana vari kupinda mumadrugs nokuda kwekushaya zvekuita especially panguva yekunetsa kwemvura kunyanya munzvimbo yedu inei tinowanikwa vana vachibatwa chibharo nokuti tinenge tavatuma kumvura nenguva dzeusiku vari pamuline saka tiri kutongokumbira dai tataona vanotimiririrawo kuti ende vanhu vachova kana vabata vana zvibharo tiri kuzongoona chidzoka kuti vari pakati pedu tiri kuita kunge zivi tisina vamiririri vanotimirira zvakakwana pamusoro pevana saka tiri kungokumbira kunyanya kodzero dzevana kuti dzinyanyocherechedzwa uye kucreatwa kwemabasa kuitira panyaya yedrug abuse iite shoma ndingati ndiwo mamwe matambudziko atinawo munzvimbo yedu vana vacho kuzvikora havachaenda nokuda kwekuti vakunakidzwa nekubata nyaya dzemadrugs zvakaipa zvese mumabhawa madiki madiki ndo mavakuwanikwa vese vachinoungana imomo saka tinongoti dai pangowanikwa zvekuita kuti vana vedu vaonewo zvinovapa upenyu ini kwangu kunzvimbo chandiri kuona chinonyakanganisa upenyu hwevana chekutanga inyati vari kushayiwa mari dzekuenda kuzvikora vashayiwa mari dzekuenda kuzvikora zvakuvamanikidza kuti vatsvake mabasa vari vana vadoko tikatarisa tinogona kuona vana vaita basa rekutswanya matombo vari vana vadiki vaita basa rekutswanya matombo kuti vakwanise kuwana mari yekuti vashandise kana kumba vana vechisikana vakutsvaka varume vamwe vakuenda kumabhawa kuri kutsvaka mari dzekuti vabatsire vabereki vavo kudzimba kuti vakwanise kurarama dzimwe dzigoisa kuti vari kuescapa nhamo iri kumba vari kuescapa zviri kuitika munharaunda nekushandisa madrugs vakuona senge madrugs ndo ari kuvabatsira kuti vasanyanye kufunga zviri kuitika kudzimba vana vadiki varikuita zvemadrugs vasikana futi vakwanikwa vachiita zvemadrugs saka zvinhu izvozvo zviri kuti deta takwanisa kuwana kana marecreational centers ekuti vana vanokwanisa kunobatsirwa kana mabasa emaoko chaiwo vakwanise kuzvisimudzira kana kuzvinisa kuchikoro since vabereki chavo vari kutadza kuisa vana vavo kuzvikoro nharaunda inoyi yatiri ndingati yakakomberedzwa nevanhu vakabva kumafarms kunana pota farm kwakasiyana siyana saka nyaya yekuti vanenge vakajaira kuti kuzvishandira nemaoko nzvimbo yacho yavari haichakwanisi kuti vaite izvozvo hakuna mabasa ariko mabasa acho vari kuita ndoyekutswanya matombo ndoyekutengesa pamisika vakatengesa pamisika vakumbodzingirirwa nekanzuro inoti vanenge vasina mapepa akakwana kuti vatengese pamarodzi nekudaro vachikwanisa kuti variitire vana vavo kudzimba zvakukosa kuti vana pachavo futi vachiita mabasa kuti vazviriitirewo ivo futi nevabereki vavo taunda yedu iyi ine dambudziko dambudziko rainayo ndeyekuti zvikoro chaizvo tine zvimabodhin school zvokuti unongoisa zvinhu zvako tu zvimba zvako tu wakutoticha wakutova ticha but haana kukwalifya munhu iyeye haasi kwalified ticha ari kungodzidza dzidzisa vana vana vaya kuti vanowana mabasa kana kwavanoenda havawani mabasa isusu tiri kurarama zviya zvokuti unowana utendoras pazuva waakutotsvaga kuraramisa munhu hapana mari yatirikukwanisa kuti ndiendese vana kuchikoro vana vazhinji vakagara one vana vazhinji vari kuinda mumabhawa vamwe vari kungoti taroorwa mishonga haisi kupera mumamisha macho vari kungoti akapuwa vana vairi otobva pamurume onopuwa zvevana vairi obva zvepamurume but inenge iri 14 years mwana iyeye saka ndo mishonga dzatiri kwanisa zvatiri kwanikwa nazvo tokumbirawo kuti dei zvaikwanisika vana ivavo vaone zvikwanisiro zvekuvaende chikoro chaicho Dambudziko ratinaro kuvana vakomana kana vasikana vari kuroorwa vari vana vadiki chikonzero inhamo nesituation yamai nababa dzimwe dzimba unotoona amai nababa vanonwa musombo vese saka mwana mukati memba imomo anoshayikana naano mutsuura nenguva yekunoshandira vana vacho hapana unotoona mwana akutonopindawo futi mbhawa akutoitawo zvaanoita mwana mukomana ari kunonwawo ibwititi ukada kuzonotarisa isusu tinenge takutarisa savabereki vanhu vakuru kana kuti vatungamiri vemunzvimbo ukada kuona mai vavo havana chitupa mudzimai haana chitupa nemwana wacho haana chitupa saka idambudziko riri kuwanikwa futi mukati matirimo mumagariro atakaita zvoitawo vana vazhinji havasi kuenda kuzvikoro nenhau yekushaya chekuti vanhu vanenge vasina pekushanda zvimwe zvavaishandawo ndo zvimwe zvakaputswa-putswa zvisiri pamutemo mavaitengesera zvinotongoona kuti vaakungokwida nekudzika vana vachingonwa zvinodhaka vachiputayo magurobho ewaya anonzi mitoriro saka zvinhu zvacho hazvinombomira zvakanaka dai vana vaona masenders ekuti vaitirawo zvimabasa zvemaoko kuti kunwa madrugs kuri kuita vana vana vasikana vari kumhanyira kunopinda mudzimba vanonopinda mudzimba macho futi hambo nomugari anotoina handinzarwo mukomana anotoina handinzarwo
Saka zvinhu zvacho zvinenge zviri zvevanhu vaita pwere dzega dzasvika pakuroorana zvisiri pamutemo. Vari vana vadiki vega havadzoreke. Saka tiri kuonawo dambudziko rakadaro kukura muwana. Zvikoro chaizvo chaizvo, munhu akangoita mabhuloko ake mairi, wana anogara akazvimanikidza imomo. Imwe yaitawo grade 1, imwe yaitawo grade 2, grade 3 zvakatokwana zvakadaro. Maticha mungotorana imomo paukama. Kuti iye munhu haazorambi kuti handigona kuticha akangogona kuti what is this? Sit down, stand up, good morning. Atoticha. Akutoonawo chekutopa mhuri yake. Saka ndo zvimwe zviri kuitika. Mudai taonawo zvikoro zvekuti vana vedu vaenda kuzvikoro zvehurumende zvaitibatsira. Ndo zvimwe zvandingoda kuwedzera hangu pamagariro atakaita mukati.